Magribhi. Murisi. Zamira sei? Zvisoto. Ndoitwa ni mda. Ndoitwa Kidneys. Kuona gerubva maya makara info. Zvisoto. Atatuya tikatotsama. So munoita nezve? Haini ndoimba trap simipo. Ndiri kutrap but ndoimba iri emotional. Ndokwana So unochi trap udauza kuti chima. Kutrap, it's like music inoimba ana holy 10 vavanana voice muZimbabwe. Venenge trap but zvinozosiyana ndezvekuti inoenda kuimba iri emotional. Alright. So wakatanga kuimba rini? Zvekuimba hangu ndatanga kudhara but zvekuzonyatsopinda mustudio ndakatanga muna Murehwa. This man. Alright, uri makuru mangani? So far ni 19. Okay. Saka so far warekoda masongs mangani kubva wakatanga kuimba muna May imo? So far ndarekoda all in all S8 but akazvimira ega ari kuma7 so far ndichimbogadzira album saka ndakubatanidza ndingari kuma12. Saka uzomixa sei manje since uri munhu ari kuenda kuchikoro nemusic zvikubalansa? Zvikubalansa unoziva nechikoro tiimboita zvemabhebhi sateme mabhebhi iyo indio yandinotamba nemusic. Iyo wati zvemabhebhi? Ndozoitawo hangu but noti zvekuzonyanya. Apa tinonyanyira kumusic? Tinonyanyira kumusic. Ozoti mabooks? Bhebhi rangu imusic. Saka manje vabereki vako vakusupport here zvauri kuita izvi kuti kumixa music nemabooks? So far ngavasita kunyatsoziva but vana ndovanga vachimboziva pachedu chachiziyana vana vemumba like vatichiziyana. Vabereki vasora kuziva? So far momusasita kuzviziva. Zvobude zvobuda maoko kwakazokuona paindaneti manje wakarwa inform so uchiti ndoita zvemusic. Vanofanira kuzongoziva kana zvinhu zvanaka. Hamuzoburani? Mwana ndewe munhu wese kana ablowa ndinongoziva kuti kwangoita zvinhu zvikaoneka kunzi zvanaka ndopaanenge amwana emunhu wese saka ipapo ndopachazopona. Amen. Munongopedzerana isi tongotora mavhidhiyo tongokuisa pamhepo kana muchizonopedzera rinopedzera. Saka unoshanda nemastudios api? So far ndakamboshanda nekwamazivila ngati mazivila ngamboshanda kuyalaneshhe and then ndikashanda nerock and roll saka so far ndinonyanyofocus nedark sound. Alright. Saka chikore chimbotipa freestyle yeany song yawakarekodha yausati wamborekodha pamasong sako timbonzwa test yako kuti mbonzwa kuti unotapira zvakaita okay. Handina peace mumastreets ndine stress ni life maybe ndiyo defeat why ndane week okay nditori week ndikushanda munas nelas 6 to 6 zvakawanda zvekunditsoma mweya madzinza yandikona nhasi ndaisa pasi mabvina magokora god mulilo zvinhu zvacho zvikandisona me musika vanhu ndimi mega munhu ona. Mahwana kakatorekodwera? Nenge isati yarekodwa igospel but iri patri. Right. Ndambokunzwa uchitora zvealbum chimbotudza kuti album rako rakamira sei? Okay, album rangu rinonzi Daily Emotional Thoughts. Ndangomixa like masong ari emotional but anewawo anonakidza ndozvariri. So far riri kufanira kuita 10 tracks saka so far ndarekodha 6 pasara 4. Alright. Saka riri kubuda rini? Ndachifunga kuribudisa the end of this month. Rinenge ratobuda? Anenge ratobuda. Kana rabuda rinenge richiwanika paplatform ipi? So far nanemfesa kupusha masina panonzi munhu akangwara or tapswe makomedi saka channel YouTube channel yake tapswe makomedi ndopane chiwanike papo. Alright. Saka kuita kwakuita album rako hauna vanhu vari kusupport here financially? So far handina ndaichingozvitongobhajita mari yangu ndega sekukide then ndapinda mustudio but ndine this group hangu rinondisapota zvakanonzi team kalakala seclan rinowanikwa muno Mbare ndora tichingobatsiranawo pachedu ngoti tisapotana. But unoziva kuti ndopakanakira mubereki ringadai wakamudzaka tioneka ndikubudisa album ndiri masongo angu ada kurekodwa paudochi support yenyu vangatadze kukubatsiro here pakada? Saka kuzvinzwisisa hazvinzwisisi wanangoti dzidza mwana wangu wanda nemabhuku hazozvinzwisisi wesi vakuziva kuti vanenge vakuti maybe zvokondokafu but ndangomira kuti maybe zvikangobudirawo so ndokuti vazozvinzwisisa. Saka
in 2 years to come uone wasvika palevel ripi nekuimba kwauri kuita uku hip hop? 2 years to come, maybe 5 fisha anononge maybe zvinge zvaita mwari akapindirawo haazvogona kuloka kuna na Holy 10 kunosvikika those my elders but kuti maghetto itsesa ringakuteerera hazvogona kuteerera zvinogona kuti zvinogona saka which means kuti zvinogona kutadza futi usingazozvitemba ndakuzvitembera kozvino hazvinoita fana kuti zvinotoitika hazvinotoitika alright saka ndokunzodiwa yo unogara kupi? Ndogara muMbare muno Magribhi muna 24. Ndokwaunobva? Alright. Saka fana hese kumaJubek vandoziva kuti tine artist wedu. Mureta hairibo saka vachangokuona pamhepo interview tu. Uzoni muresoro kakliyoka. Kanda kakuningirinza kana wakandira lingira interview inoika ubva wamusendera kuti pane mufesi angachikumhoresa mufesi akambokuaprocha so anondiziva anonzi Clinton kamisi muri ana clean hamene kuti ndichamuona futi here because ndikutomugaira zvakaita aiwa rati hairibo masimbisa hamuna rime freestyle here muda kudonhedza before tisatafara so far chinonzoitika nchekuti handisi good pamafreestyle like zvotoda maybe pachirizwa ridza kana song yako uchingoimba Okay. Let me trap. Ndanga singabelieve mulove zvema baby nchitino ndichitoti ma one bar everything change akuona sare change kubaya killers drip kutongo chinja club nasvika nikazviintroducer ndikati hey how's you baby girl ukati taura shona ndatanga kutobvira ndikakumbiro hash dzako gorgeous inini ndizofona everything happens first waka tanga kuseka ndikapinda nemoyo tika tanga kudeta asi zviri sedha ndaisaketa kupa rudo pese apa baby waitofeka ndaikupa bag ndichitry kuluka aswatch magamendi ndikambopfeka suitbar wakazvitora just like a play ukasiya heartbreak moyo mutone pain ghetto love ine stress ghetto love ndati wangu iyi iri west hakuna true love yacho istrange hakuna bebre munhu iri ndiro cafe ukapinda nemoyo unotoita stress nestress ozoguma wangu watova dead unoguma wa dead unoswera chakaipa munorowa mdala munorowa rati hairipo masimbisa saka uri tomboti pane vanhu vanongada kubata mafanzi mapromota vanokubata ipapo okay nhamba dzangu dzinoshanda both mumakuzi paapp is 0784 696 241 yandakudzokera 0784 696 241 nhamba dzangu dzoshanda kupa masocial media platforms FB ndi Arnold Njakashi and then paIG with same Mureta hairipo wasimbisa Arnold artist name andonzi Kid Kneezy ndatokangana wasatokangana Mureta amaita po okay bro sharp